I'm a married woman to a single dad. Ane vana vake 2 ma-twins ane 3 years. The problem is, ever since we got married, my husband anoda vana ava kupfuura ini, to the extent yakuti he puts his kids first before me, and this hurts me a lot. Every weekend my husband anoenda nevana ava kuguva raamai vavo, and I keep on asking him kuti anozviitirei zvekuenda kumakuva izvozvo. It seems he loves mukadzi akafa kupfuura inini. Mumba chaimo murume haarari kusvika vana vake varara. Sometimes anouya kuzorara kuma-12, ini ndinenge ndasorara kare. All this attention iri kuvana, zvekuti murume akatenga ma-properties anoisa muzita mevana. Recently, he bought 2 houses. Haana kana kundiudza. Ndakazongoona mapapers akatonyorwa mazita evana. Ini handina kana chandinacho. Ndakasvika pakuenda kunotsvaga kwekubatsirwawo. Ndakanzi kuti dambudziko rako ripere, murume akude, akucheukewo, ndinofanirwa kuuraya one of the twins. Pandakaudzwa izvi, hana yangu yakandirambira kuti usauraya, but at the same time I want my situation to change. Pandakaenda kunobatsirwa, ndakaenda nebig sister yangu. So now she's calling me day and night kuti iwe uraya kamwana ako. That's the only way for you to be happy in your marriage. I know kuti vana ava ndavavenga hangu, but ndiri kutya, ndoitawo sei, please help.